Mai vadhikondo. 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 Yes? Urgo. Ndinofara uri kai? Ubuntu basa nayo. Tabasa. Machitupa. Chitupa che? Chitupa kacho zvaro. Da chitupa che. Chitupa ndocho shandere. Eka. Iwo. Ausikuka makambani maombere yana. Uona chitupa. Uda basa? Ndipo. Chimbotendera to. Hayi ndakona nje. Tendera maniyo. Ngadi kusiza ati ngwani mkomana wangu. Wakuti? Iwo ni msana. Ndine. Ndinako mana fondo la wali mwana. Wesai. Ndoda. Alright. Aunoita iwe. Sada basa? Unza CV rako. CV chicho. Unonyora inonzi history yekumba kwako ka. Kwakazvarirwa nemagrade 7 results ako. History yana chaka iri ya history yake. Chero history unongonyora history kumushaka. Nobva kupwe uyandikupfekedzere. Uyandikupfekedze mani. Labasa rewo. Ndimsotanistika iwe. Zvikuzvipitsika panapa ndikukushedza musondinzo. Akunyenza kuda basa medini. Anga chitondi disturb hey. Ndikuuza kuti panapa pana basa yokuda panze mani. Iwe ndine demo. Makadeni. Ewe. Ukakatisa kanisa basa yo. Nai ndiano. Namomudza iwe kuda panzewo. Wakuzoti disa basa panapa. Kuda panzewo. Kuda basa, ndoda basa. Chero chero amongo ite mi. Yo hapana basa rako mani panapa yo. Pare iti uyaone boss wangu. Hata upinde. Msiyafune boss. Nditere yandiro ndiko vanoti. Aichaka. Mukoma. Yes, ndikira file Jesus. Ndona kuketu. Ndoti mboko kunasikana basa. Ndinokuita kwemene munhu. Pachero totsva kubasa since wakatumba over kunasikana basa just thought probably chicken broth. Samonana. Andisho katumba over kunasikana basa. That's why I just thought it was probably chicken broth. Okay. Ito tapint. So samonana tennis. Ito sweet. Samonana. Maladi? What do you say? You're right. Tungakubatsira nini? Ndoda basa. Ndoda basa? Mauzo kuno? Munisi ramanyari. Mimi ndana ndakabana zukwe. Muda basa leo already. Chero, tunamuijene. Muda la tunaita already. Chero. Ndio kuite. Baby. Wako kwe. Mwanzo pana basa. Ndoda basa tete. Mwakamboshanda kupi zvizvo makaita qualifications kana anything chamuinacho. Qualifications. Awali kuizo anzenda kwa qualifications. Muna chikoro chamakamboitawo chekuratidza kuti mune zvakashama. Saka mune zvamakamboita kana makosi kana chii zvokuti tingaziva kuti basa ramungadedere. Bhozi hamungangoya muchiti muda basa rese rese ka motera muri kuita. Kusuka riko nazi. Muda rekusuka recleaning. Chero zvekucleana. Chero ndani? Name. Makutoya kuzondibvunza mazita ako pana. Mabvepi zve? Ngokwe. Matumwana pano. Akudeite pana pade. Pamusoro nabva pamuti mwini anobvunza. Anhoi. Wazoona here munhu waita ngora. Pana pakataura.
Right. Basa ranogona kuita ka my wife is looking for someone anobatsira help handire saka ndichauta kuti munomuona then kana mawirana mutanga basa rekugadzira mba pakusikana paofisi anokina arikutara handimona vamwe vasangana ndine ma-boyfriends 4 andinoda wanimwekutizo saka ndina madhamu yangu akatsvaga help saka ndowana chibata izvozvozvo saka ndomunogonaonoona ndine ma-boyfriends 4 nakumana 4 ndoda kuti bvumwa mani 5 nditaura zvebasa zvemaboyfriends muri ndoda zvose asi ura boyfriends asi ndoda basa kutizvo gera makapfekera hanziko ndo ndakatengwa neboyfriend yangu kusika zvatinogona kuita imwe ndogona kubatsira ngati basa ramungawane nderekubatsira zvemumba muchiklina nekuona kuti machengetedza mumba kuti vane vanhu saka menoti kana muchiwirira nazvo kana ivo vakufarirai vanogona kupinzai basa saka muchibva pano ndichataura vanimoona pamabva pareception apa chichibudai muende pareception musikana ari kwachakubatsirai tomuudza zvokuita nemi pamapinda napo vakuudzai kunobaya munoona ivavo pamapinda ivavo mashure apo pavakundonzera kuofisi kwangu zviko zvamuri kuita nemafanisi pabasa ipanapa tora munheka womubata mai keke ndobasa rari kudari kunoshanda kumba kwako bata mai keke izvozvo mupedzerana musaunze vanhu vanopenga kuofisi kwangu musvika munondisteba ndiri bhizi kuita zvo zvine musoro panapa handiti no asi ndinekukuita benzirikura munhu maofisi mangu ndakona pagedhi akasikuona sachitakutsvaga basa saka ndisitoti abatina munguudza vanhu kunoka munozotona kuzosvika these are all right you know it atinoona kupinda I thought I was helping. No, you don't do that. But anyway, so ndipiwa mafika nasi What? It's not afraid. Boy, some passage message on our phone. I know she's I see. Anyway, you're looking sexy. Thanks, babe. Nice one. That's how shy they are. I reckon. That's what it's going to happen. I'm going to talk. And I see after you got comes over. So, yeah. That's... Okay, sir. Thank you. Yeah, but next time, please, I'm not over. See, I'm superior to win and you don't know. I'm not trying to not put me in it anymore. No, you can go. He's coming. Oh, I'm allowed to come in now. Chi. How are you? What is that all about? Katie, now. And just what the hell is she wearing? What is she wearing? What are you wearing? Have you looked at me? Yes, properly? it's a Friday. Auntie, there's something I pick a casual. So what's wrong with that? What's that? I'm going to go on that day so next Friday. Is that it? Is that how we operate here now? You just want me to see your eyes. You're not even funny, James. I don't want to see that bitch No, in that you office again. Oh, she's what? She works here. And she can come in anytime. I don't share later. So I'm just so you don't cheat my duties. I couldn't do no. So what you were saying? No problem. You know I can multitask.
Shandito kuchengerere kuti usaenda kumba kwako because une murume. You're married. And so are you. But ndamusanambo kuti usaenda kumba kwako because Chaba, don't disrespect me like that. Chaba, don't disrespect me. Anskuzhida. Anyway, it's okay. Let's not talk about pakamba. Just tell afterwards. She, I need some money. I'll give you afterwards. Not now. Você. A sua Paulo? Depois você na mãe. Isso vai ter. Yes, my man. Yeah, Sasira. Uchingori mgadhina nasi. Shamari zvino basa racho ranga rakati wandei shamari. Ndandiri kutokuseri uko ndanga ndichiita ndambotraya kuda ku hembe dzandasiya dziri mutabha dzisati dzawachwa. The house is a mess. Hausati watanga kubika zvemanheru. Hembe ndiri supposed kudziwasha. But manje mukudaro zvenyu zvehembe zvamukutaura. Hapana washing powder. Hamuna kusiya mari yewashing powder yacho. Saka ndokusiyira futi mari yekuti utsvage washing powder nyini manje. Iwo basa rako nderei? Ungoswera wakangorembedza chete uneshuwa. Bata-batawo zvinoita vamwe varume kunze ukobvunza ukana kupeta waya chaiko haugoni ba. Take mine. Hold on, go. Pakaipa.